Muri comrade. Regarding ndimborespondawo ini seZanu Pf supporter. Kutengerwa kwaitwa madzishe motokari uko ina handiwirirane nako. Handiwirirane nako pakuti madzishe vakabva kunotengerwa maFord Ranger manje noti kare. Hatisi kuti isusu madzishe ngavasatengerwe mota. Madzishe ngavatengerwe mota. But madzishe vakabva kunotengerwa mota manje I think hadzitorina kana 3 years dzauya motokari. Apa vakutotengerwa dzimwe zvakare motokari. So nyaya yangu iri pakuti ini semuZanu Pf supporter, mari dzatengwa mota idzidzi, kumari dzikaendawo kuvanhu vanotambura vakaitawo sesu, mari dzichiiswa muzvipatara, muzvikoro, kumagetsi, mvura yakachena, mumigwagwa and so forth, zvakadii pane kuti madzishe varamba vachingotengerwa mota sekunge ivo ndovoga vari munyika. Ina handione kuti apa hurumende yakagona, haina kugona hurumende apa, because madzishe akabva kunotengerwa mota manje ende madzishe vakutoita kunge ndivo voga vari munyika. Ko isusu varombo tichazobhenefitawo rini? Ko isusu varombo tichazowanawo rini? Ndava nyaya iripo ndeyekuti macomrades, ngataura nechokwadi macomrades eZanu Pf. We love ZANU PF, tinoda ZANU PF, asi kana muto uyu wokuti madzishe anotengerwa motokari, isusu vana veZimbabwe tichitambura, hazvina zvazvinombotibatsira. Takavhotera ZANU PF, hatifaniri kufa kufira nyaya yekuti takangovhotera ZANU PF just randomly, takangovhotera ZANU PF zvopera zvakadaro, kana kuti tofira KFC, kana tofira $10, kwete. Tiri kuti isusu hurumende inofanira kudhilivha zvinhu zvinofanira kubhenefita munhu wese munyika, mwana wese weZimbabwe. Asina kuvhotera ZANU PF neakavhotera ZANU PF, tofanira kunge tichivhotera nyii, tinofanira kunge tichibhenefita mabhenefiti enyika, kwete kuti vanhu vashoma ndo vanobhenefita. We don't want that. We don't want that. Madzishe vakabva kunobhenefita motokari manje hadzina kana 3 years motokari dzapinda, vakubhenefita dzimwe motokari zvakare. Kweisusu tinozowanayo chinyi chatinowana? Madzishe havasirivo voga varidzi venyika, nyika ndedu tese. Kana vachingoitirana vachingodyisana mari pachezvavo, vachingodyisana mari pachezvavo, vachingotengerana motokari pachezvavo, ko isusu varombo tichabhenefitawo rini? Ko isusu varombo tichawanawo rini? Ezvo tikaenda kuzvipatara kuna mushonga, unosvika unonyorerwa kadhi rinenge $10 kuti wakandinzwa nani kuchipatara, pasina mushonga, pasina chii, wonyorerwa kadhi wozonzi enda unotenga mushonga kumaprivate clinic kana kumapharmacies. But madzishe vachingotengerwa motokari pavadira. Ngatisadaro varume. Kunze uku kune nzara, kune vanhu vari kutambudzika uku, mvura haina kunaya uku, kune vanhu vasiri kuwana zvikafu, kune vana vasiri kuenda kuzvikoro. Zvinosiririsa, ukaenda dzimwe nzvimbo munosiririswa kuti vanhu havasi kuwana, ari kudya a meal kamwe chete a day, 1 meal a day, 1 meal a day. Vana vari kutadza kuenda kuzvikoro, but madzishe vachitengerwa maFord Ranger anodhura. Unosiririswa ukaenda kumaruzevha uko, hakuna migwagwa, vanhu vari kutambudzika, vanhu havasi kuwana chikafu, vamwe vanhu vari kutodya muriwo green vegetable risina madomasi, risina cooking oil, but hurumende ichinotengera madzishe motokari tutu maFord Ranger. For what? For what? Kune vanhu vari kufa kuzvipatara kushayiwa oxygen, but hurumende ichinotengera madzishe motokari 10. For what?
ndinogara ndichitaura inini kuti isusu semaZanu Pf supporters tisu tinofanira kunge tiri mberi kutsiura madhara edu aya. Kana vanhu veopposition vakazouya vachitsiura ngavauye vachitsiura havo, but isusu masupporters eZanu Pf tofanira kunge tiri mberi kutsiura this nonsense, this mess iri kuitwa nemadhara iyi. This is a mess. Tofanira kunge tichitsura madhara edu aya, macomrades isusu veZanu Pf. Kana veopposition vakauya vachitsura ngavauye vachitsura, but isusu tiri mberi. And another issue ndeyekuti vanhu veopposition, they are not enemies to us. Kana madhara akatadza kudhilivha ikonomi yenyika, chokwadi vanhu veopposition vanotitukirira, vanotisoropodza. Asi kana ikonomi yakadhiraivwa zvakanaka, muchaona kuti munhu wese anorespecta. Hakusi kugadzira ikonomi kwokuti munotengerana motikari muri vashoma muhurumende imomo nemadzisha aya. Ko isusu takakuvhoterai, tichabhenefita rini? Tichawana chinyi? Tofira KFC here varume? That is why muchizoona vanhu vamwe sometimes vanozopedzera vapanduka manje, mamwe macomrades anozopedzera vapanduka manje akuti it's better tinotsvaga edu atinofungidzira kuti tikamuvhotera kana tikamusapota munhu anokwanisa kutiitira zvakanaka. Zimbabwe is not a private limited company yevanhu, kwete. Zimbabwe ndeyevanhu. Nyika inovakwa nevene vayo, kwete kuti inovakwa nemadzishe kana kuti nevanhu vatakapa basa muhurumende kuti vashande muhurumende vachitimirira isu kuti vagadzire ikonomi. Then kana tavapinza imomo votanga kutibira, votanga kudya voga, kwete. Nyika inovakwa nevene vayo. Vene vayo ndanani asina kuvhotera ZANU PF neakavhotera ZANU PF tisu varidzi venyika. Tisu tinofanira kunge tivaka nyika. Saka imimi leaders takakupai zvigaro zvokuti mutitungamirire, hamusi mashefu yedu imimi. Tisu takakuemployai, tisu mashefu yenyu isusu, kwete kuti imimi muri mashefu yedu, hamusi mashefu yedu imi. Anenge ane mubvunzo neni ndinonzi tonipindura ngauye kuinbox kwangu, topedzerana ikoko, totaurirana, toonesana. Ikonomi iri kundenga, hakuna mari munyika umu. But hurumende iri kuwana mari, iri kunotenga maFord Ranger, mazimotokari anodhura. But vanhu vari kuenda kunotenga mari pamukoto, vanhu vari kurarira mari pamutsetse. Ivo madzisha aya nevakuru vari muhurumende, hapana anorarira mari pamutsetse, hapana anotenga mari kumukoto. Vari kunodzitora mari kuna naRBZ pachena. Kutengwa kwakaitwa motokari dzemadzishe idzi hakuna kunaka kuvana veZimbabwe, hakuna chatiri kubhenefita kuvana veZimbabwe. Nyika inovakwa nevene vayo, vene vayo tisu takavhotera ZANU PF nevasina kuvhotera ZANU PF. MaZimbabwe ndisu varidzi venyika. Imimi vakuru takakupai basa kuti mutishandire. Muri maservants edu isusu, hamusi mashefu edu, isusu ndisu mashefu enyu. Munofanira kusaluta isusu takakupai basa, kwete kutibira, kwete kutadza kudhiraivha nyika, kwete kutadza kudhiraivha ikonomi, muchiita basa rekusplasha mari, muchitengerana mari nemadzishe uko. We don't want that.